Chatunga Bellarmine Mugabe was arrested mushure mekunge apopotera mapurisa akabata umwe nekola ndokumuzunza kuti vamumisirei paregular roadblock. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Mukomana achiri kurarama muformer Glory anga asingade kumisiwa ndo zvakazoita kuti aite violence akati matimisira chii. Zvakaitika kupi 80 kilometers north of the border town of Beitbridge kuBubi uko ndo paanga amisiwa, and kubva zvaakangozunza mupurisa iyeye he was immediately arrested achibva angopinda mukati kuti achirimu hazvichina basa, asi the fact yekuti he was arrested on point achibva atopinzwa mukati zvinobva zvadzidzisawo vamwe kuti yeka power ine painombopera. Nzira yacho inoti chiko yasystem tazvida ndaivasevenzesa semuka aisiriyo ndoda kuimba yake tina iya inoti chaitemura chiya chave kuseva zvakare tazvida kuti ndaimbovawo foromani papurazi asi zvakapera. Mapurisa akagona akangobata munhu. Now they are just civilians like every other. Kana kukaitwa roadblock vanofanira kungomirawo. Yes, vanogona kuva nemadiplomatic passport asi tiri kungozvibvunza kuti kuwai vachida kumanya nepasi Beitbridge ivo vachikwanisa kukwira ndege vachienda vakadaro. Vakomana ava havana kutanga nhasi kubata vanhu kwiyo, kubva vachidzidza kunana UJ uko kana kuti amene vainvesta vaidzidza muSouth Africa vaiva vanhu vanongori neunhu hwavo. Ukaonawo kushandisa statement rekuti do you know who I am, aziva kuti zvavharana. Hatichatombozive mufunge. Isusu tatombotarisa kuti ndiye here Bellarmine, gara zviya unoita nezvemuimbi here mucelebrity kana kuti chii, hatichatozivi isu, takangana. Vamwe vari kuti he is royalty, anobva kuroyal family. Kunyangwe tikavukura pano hazvichinji, mwana wamambo ndimambo. That officer and the whole station system should be fired or suspended without benefits for ye. Kusunga mwana wamambo, kutuka amai. There's nothing. Vamwe vachiti hapana chinokuchesurprise about behavior yaChatunga. Mumuzivi here, is very opinionated. Asi kubvunza kakuti ko hamuchandizivi here kumupurisa hazvina kumboshata. Aiedza kuona kuti kana kuti kuvafungidza kuti iye ndiChatunga anogona kudarika paroadblock asina kana kumiswa. Izvozvo ndo zvinozoita kuti vanhu vasvike pakusmuggle zvinhu in and out of the country vachishandisa madiplomatic passport. It was beautiful kuita that roadblock and it was very necessary. To leave your comments on what you think kuti vanofanira kuregwa here vachidarika mahara.